Se zinora pa, se kodom suva, se cimera pka, se wadonam suva. Panze hamaya, panze sakwira wa, wandi baya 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 panor watsa. Handizi shiri, asinda suwa bapiro. Ndasuwa kumbundirwa, ndasuwa kwenda Queen of Hearts ne mudikani wangu tochigira muneimwe ndiro. Mviro, mviro ze manza mafeka, iwo asuwa kupuruzirwa. Nziyo, zorudo, azina kizika na mwe wako asipo, haungambo zipirwa. Ndasuwa chero rudo rwe kunyeba, kubatwa kumeso, mazikirira. Zingwe nguva, andidi kumuka, nokuti kuhope koga, ndokwa nisa kwenda panze. Ndindo mozgwa kungendini, karikoga, akasi ya jira kumasese. Nokutika na usipo, upenyu wangu ichandu. Ndofunga dande, kutanga kuriza ino cheme za msambu. Kare, hagare arikare, kuri kushuwira kutida itsumo izi zarega kuita nyambo. Ngano, hazichaguna kunyara za muri, nokuti kana panze, basiri kufambika. Chinoreva kutiva yezi, havasi kubatika. Mumba mkasha ya manyari kani, jaka wanda zinoitika. Mapoto, ano bururuka, shibakira zinonaya. Pukere, zinovumuka maskati mushitota oranyaya. Corona, inogona kungesiri mropa zayo. Asi, by the way, ya tuguraya. Sevano wakamba wina wondo 2017 ne kufamba. Ameno kuti ndiana ifunga kuti ii tichaikunda ne kugara pamba. Zvakadaro, tichango ramba. Tichikwesha mazino mumukanwa makazara mavendi. Kuri kudzivirira kupararira kwechirwere. Zvo uyo wachazofunga zano rekupedza nzara yacho nekogeti. Ameno, ukada kufungisisa kuti ndati ti papa unodanganyika njere ishe dai mango ita kuti zve lockdown izvi zvipere havasi vose vanogona kushanda munhepo hatizi varoyi tine mabasa mawoko taneta nekuskora takagara pamba tichitamba nemajenjere ishe takuda kuenda panze.